Oyo, salibonani, salibonani, muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa munobata ma updates. Anenge achitika panapa munobata zvinhu zvinenge zvichitika. Ndinokupai ma updates ezvatakaona musuwevhale. Musuwevhale pane zvinhu zvaitika zvakasiyana siyana. Vanangogai kuti vanhu vese vanoona Zim Reality ITV vanofanira kuzvionawo. Like first picture ndakuratidza ndo first picture apa. Ndofo murungu kuti pamba kagadzirwa tafura. Tafura yakanaka ndinga ndizvo musuwevhale izvi. Then harisiro rega akawanda ma pictures andinawo. Iyo imwe president yakaenda kune imwe njiwa. Wandika mufa muko zvoti pane ka dollar kakaita se kakaiswa mukati mwamo mahwambi murambi valenge kapenga ndiri ndofa murungo zvonera ndezvo zvakawana zvachakuratidza nhasi vangondo vangokamira sezvakaita sisao vakaswera vakamira the whole day vakamira ma president vakamira vadiwa wao but vadiwa wao havana kubatika zvimwe zvaitika musi wevhali musi wa 14 then tina madam boss mungona smart rangokarova iro ndiri musi wevhali rori Paka hii paka na makeup ya karuwe ndiye musuwevhale. Shunu shua itika musuwevhale. Shunu nanga usina kumbo sangara nazo. But still, siso le nyika naka sangara nazo. Naka shuona naka tiketisi. Getiku ya tizewe shua itika musuwechi. Musuwe Valentine. Right. Aba aba aba. Ndofuma mkwona malafu beza ya. Ano danana. Ili picture ya mkwona kusaya dugunja. 2010. Yeah, makomreda ya. Demsa 2010 na bebo wake wakabata chipa same posto chichi but nekufamba kwe time 2021 pane ma changes ndifunga murungu ono kuti zvavo zvinenge zvikuita se zvinenge zviri kufamba zvakanaka zvinenge zviri kuaitira mukomana ava nachi na sister nawo ngatiende pa next right vangowo ndo vakapiwa miripiri yakaita se ii hanzi rudo rwacho rwaivava saka tafana kungoita se kungoendesa miripiri zvinhu zvese zvaitika musuwevhale izvi Right, wangu wapi huo magucha, tepe magucha, mruku maono, ya uzo shayo chukupa mdiwa wako, ndika, mnuko chako, zunenda ya nemari yako, zunenda ya nesho unuwa nao, upochi, mdiwa wako, right, au ndo wangu wanga tina umusuwe fala, wangu wari masingu, engu zuhira hake, savana dryer hake, pampaka ipa, waito shayo chukuite, umbo, tuwa maplastiku, umbo, maisa musu, Eh, ma wane mukuzvona sister ndivango wao zvaitika musi wevhale vhesizvo. Then pa next up ndofa murikona picture and minister mahendere nemudiwa wao era kuti vakidana nawo zvakanaka naka zvinova zvinhu zvakaita se zvakanaka zvakati fadzo zvataona seZim Reality ITV kutaiwa maya semusi wevhale vakaitawo zvakadadisa mukona yengo red red gega. Itende pa next mungona chimoko chamukona ndio maidziwa anova ye mukadzi wastana ndofa murungono zvakaitirwa nani na dziwa murungono ka smart kakarowa aiwa mwana ipombi mwana then pa next kune awa ndofona zvikuitwa pedi dangara kuswa lipstick kuitira kuti vanozviziva chakatanga ndo chakachinjidza kuti musweji musuwevhalewo pana anengaita se anengaita torowa sini saka akabva kutwa lipstick obva waisa pa pedi kuitira kuti unongonzoona ndi kumwedzi mari yako inenge yarowerwa mahara zvinhu zvaitika musweji musuwevhale zvangu akarowerwa mari mahara then boitwa mutaktiku then pa next vangu takazoonawo zvaita se zvamira zvakadaiwo Kurewa utu yanga kutase, anga kubada Roma President echi, Valentine. Then tina hapa pakuto official opening echi, makumbu kwa zataya maa, varechi. Enge hapa ningwele, vanzi nguwe ma President ya pua, now we are moving chichi, to another level. Magono usha kuiti guys. Sando, picture, nga tatu ndukua atizi, kwenye maano dabura, unungu unu yega, undakua atizi. Yesa sunsha ketika msuwe fale, kutukuna wangamira ma President ya wasi nakuya, wangondo waka voida si, waito mtaktiku yurapo, yugula, utaya maya wangwa singati utase, Ndozvo zvese zvaitika musuwevhale ndakwatidzawo vangu kanichenerawo vaitawo zvinodadisa thanks for watching my name is DJ Spark Zimbabwe ndiripo pachivhitivhiti cheZim Reality ITV chandirongwa vhangwavha maletesi chandirongwa vhangwavha nyaya dzinenge dzichipisa kurova kuti kana chinge first time yekusvika panapa usati wasubscribe gara wasubscribe because panapa panobatika maletesi gara waita se usazopotswe thank you.